Ziwai hama nokuchingamidzai pano pachirongwa chingunotaura nenyaya dzinosuwisa dziri kuitika mukati menyika yedu, kutekeshera kwouhipi nokubudirira kwavakaipa. Vakarurama ndo voita kunge vane mhosva, vofira mukutambudzika kwavo, vakaipa vachinongedzera kwavari sezvinonzi vakachena. Vasingazivi ndo vanoita ruchiva, vogodora mhombwe navaroyi nen'anga, vagotevedza nzira dzavo dzepfuma nomufaro, vagotsvaga uroyi hwen'anga vakaipa. Asi pazvinhu zvose izvi mungataure zvenyu muchiti imi munotaura, asi vanhu vanoda mhinduro, vanhu vanoda masolutions ground. Kanzi matakadya kare haanyaradze mwana, kanzi munhu une nzara haungamunyaradze nenyambo. Zvinotoita sei muparidzi? Nhasi ndingangoedza zvangu kukubatsirai mbichana nekuti ndakati handizokusiyai musina solution. Dzidzo ichi chingangova chikuru, taona kuti nei ndichifamba sei. Ndangochiita mumabasa akasiyana siyana, asi musoro wenyaya kana kuti dingindira ndiroro rimwe chete rokuti ibvai pamaatari n'anga navaroyi. Ogobva sei vamwe vedu vachigara zvakanaka idzo n'anga navaroyi, tichitotukwa nokushorwa isu, vachibata zvinonyangadza. Ndingangokutaurirai kuti zvinhu zvose izvi Mwari akanaka. Taura kuvaprofita vake kuti ndakatozvitaura ini zvisati zvaitika. Naizvozvo wakazvitaura haangaregedze kuva nemhinduro pamusoro pazvo. Kana n'anga navaroyi chiri chirwere, naizvozvo une mushonga wokuzvirapa. Mushonga wacho ndiwowo shoko rake. Shoko rake, mukati meshoko rake ndimo mune mhinduro yatiri kutsvaka isusu. Ngatirege kutambudzika, ngatirege kukahadzika. Varoyi vakawanda vachauya vachitipa mhaka, kuti kana usiri muroyi muZimbabwe watova under persecution. Varoyi nen'anga wani kudai vanofambidzana. Varoyi nen'anga naSatani wani kudai. Unowanzwa vachitaura kuti hai kwatiri vanhu vaMwari. Asi nyangwe nairo shoko rinotaura kuti ndizvo zvavachataura, asi vanenge vasiri vanhu vaMwari. Ngakuverengerei kune zvakawanda, ngakutorerei kumashoko akawanda arimo mukati meBhaibheri raMwari. Ngatoita chimwe chidzidzo pamusoro pemhinduro inodikanwa muupenyu hwenyu pane zvinoitika izvi. Kucheta rimwe dingindira randinotomhanya naro kumavhiki namavhiki, tichitaura kuipa kweuroyi, asi tichiemphasize, tichitaurisa zvikuru pamusoro pemasolution. Kanzi hakuna mutunhu usina muroyi, ndokwadi ichokwadi. Hakuna mutunhu usina muroyi. Asi vakaipa vanorarama nekutsika-tsika pamativi ose enyika. Kana zvakaipa zvichikudzwa pakati pavanhu, Zimbabwe mapinda dambudziko rokukudza zvakaipa. Tarema 12. N'anga navaroyi vanotipa mhosva. Vanotiroireiko kana tisina mhosva? Vanoda kutibatanidza muuroyi hwavo
nyangwe vachiuya kuzokubatanidza muuroyi hwavo vanotombotanga vakutsvagira chimwe chakaipa pamusoro pako, kuita kuti unenge usina chakaipa, wakangogara uri munhu wakaipa kare, nokuti unotadza. Chinodikanwa mukati mako mweya waMwari, mweya mutsvene, kuti ubve pakutadza. Wakaipa unotipa mhosva mazuva ose, ndo nzira yake yokusvika kwaari. Mukati ko imi muparidzi, zvamunotaura zvini izvozvo izvo makazvinzwepiko? Asi munofambidzana nekufambidzana navaroyi nen'anga, inoziva zvavanoita. Takatoona kuti nyangwe nemunhu uchitaura akamira papiya, unotonzwa kuti uyu muroyi, kuti anotaura nehuroyi. Ino Bhaibheri pachedu rinotaurira kuti uroyi hwakaita sei. Tobva toziva kuti munhu in'anga yokupa huroyi. Uyo anorombesawo, uyo anoshinwawo. Unotoona nyangwe namamiriro avo kuti uyu anodya munhu. Uyu ikanibhari. Timboverengai nebhuku, kuti bhuku inoti kudii. Tikaswere tichipaumba kutaura, tingataure zvisiri mubhuku. Ndiro rinotitungamirira, ndiro rinotigaidha. Jobho 2. Satani unorova Jobho muviri wake namaronda. Akakanga kasiri kekutanga kekuti Satani ari kurova Jobho, kakatove kepiri. Asi kutanga kwenyaya tinonzwa kunzi Jobho wakarurama, wakagorohwe nacho. Kanzi nekuti Satani wakanga wataura naye chekuti munhu uyu anokuvengai, anongokunyengedzerai nokuda kwezvinhu zvamunomupa zvakanaka. Makazvitora izvozvo, uchaona akutambanudzira maoko ake kuuroyi. Uchaona akuswera ari mudzin'anga achifamba achibvunzira. Kutaura kwaSatani. Akaparadza mhuri yake nepfuma yake. Akaona kuti hazvisi kushanda, akati aiwa tichirovai nyama yake chaiyo namabondo ake. Akanzwa kuti zhwe akananga kun'anga. Tinozvidzidza isu kubva pana Jobho, kuti nyangwe madambudziko owanda sei muupenyu, ingava nzara, ingava persecution nehama neshamwari navavakidzani nevanhu venyika yedu vanenge vatora dhiabhorosi mumwoyo, kuti rambira wakabatira naMwari wako. Mwari anopa ufumi, anopawo urombo. Munozozviverengera mega nerwiyo rwaHana, mukadzi waElkana, kuyaSamueri wekutanga, ngachitsauko chechipiri here, handichanyasoziva, but I think chitsauko chechipiri. Jobho chapter 2. Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha, Satani akasvikavo pakati pavo akamira pamberi paJehovha. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika napakufamba-famba pairi. Amen. Satani wakanga wachifanirwa kunge aripo here? Kwete, afa kunge asipo. Wasvika pano nei? Ichakusvitsa pano kudei? Kuzwa? Saka Satani haangambonosvika kuna Mwari pasina chikonzero. Anenge atoona wakanaka panyika waada, waari kuda kubvuta kuna Mwari. Mwari omuudza kuti uyu ndewangu. Satani oti kwete, kunyanyisa ruzhowa rwenyu paari. Nomuregerai timboona kuti anoita sei, nekuti amuchimbisa ruzhowa paari, pamwe vese ava munoti kuisa ruzhowa pavari. Mwari oti okay, kuda kuti uone kuti iwewe zvauri kufunga handizvo. Ndini ndinopa pfuma, ndini ndinopa vana, ndini ndinopa zvose zvoupenyu. Saka ndakazvitora kuratidza kuti munhu uyu acharamba ari wako. Ndichiita zvaunoda iwewe, zvaunofunga kuti zvichaitika kuti munhu uyu andirape, asi upenyu hwake hwoga usautora. Satani akapindura Jehovha
akati ndabva pakupota-pota nenyika, pakufamba-famba pairi, zvikanzi ndanga ndichitarira nyika yose. Ndopamunozwa zvakutaurwa navaFarisi. Vatevedzeri vaKristu, Kristu akanga uri muFarisi. Vatevedzeri vaKristu vakutaura kuti wakaipa akafanana seshumba inenge ichifamba pose-pose ichitsvaga wokumedza. Inotsvaga munhu waingamedza. Nekuti shumba haingofamba ina nzara, inoswera zvayo yakarara pasi pomuti. Kana yatone nzara kana kuti yakuda kumwa mvura ndopainoti hatisimuke tifambe. Nokuti kazhinji kayo mvura yayo iropa remhuka dzainenge ichiuraya. Muri kuzvona? Saka hazvingoita kuti Satani anga achingoenda kuna Mwari pese-pese. Naizvozvo hazvingaite kuti n'anga navaroyi varegedze kuenda kuna Mwari. Nokuti pane wavanotsvaga, vanenge vachida kutapa, kuti vanenge vachida kukuvadza. Vanotanga nekumupa mhosva. Zvikanzi iwe Jobho, wakaiswa ruzhowa pana Mwari, usade kuti tamisira panapa uchizvikudza uchiti uri waMwari, uri waMwari. Pasina ruzhowa rwaMwari, fangise vanhu vese ava. Uchitambudzika iwewe, ungadai uchienda kun'anga. Pasina ruzhowa rwaMwari rwaunaro, uchitambudzika iwewe, ungadai uchiroya iwe. Pasina ruzhowa rwaunaro, wakabva kuna Mwari, ungadai usina pfuma yaunayo. Dai usina ruzhowa rwaunaro, ungadai usina vana iwe. Ungadai usina basa iwe. Ungadai usina mukadzi iwe. Ungadai usina kana shamwari iwe. Vose vachikuvenga. Satani unotipa mhosva. Varoyi vanotipa mhosva. N'anga dzinotipa mhosva. Musatambanudzira maoko enyu kubatare dzavaroyi nen'anga. Nekuti munobatana navo pakupa mhosva pakarurama vaMwari.